mhandara yainzi Abhishagi. Mwari wazuro nhasi namangwana munosimudza marombe kubva muguruva. Vana venyu ngavarangarirwe Mwari nyangwe nekwavanoshanda. Ndataura favor varegere kungodziisa mambo nemakambani, but wavo upenyu hudziye huve nemeaning, vave nezvavanonongedzera zvinobatika muupenyu. Nyasha dzidururwe Mwari kumisha yavanobva, pamusoro pemhuri dzavo. Mwari wakatendeka, mutsvene wakarurama, ndinorayira mweya wokushandiswa. I reject, I refuse every spirit yeabuse, relationship isingalide kuwanano, relationship yeabuse, relationship yekushandiswa, mweya wokusada kurorwa nekungoabuswa. Ndiri kurayira Baba upenyu hwemwanasikana ngavarangarirwe Jehovha, ngavarangarirwe Jehovha, ngavabviswe mugumbeze risina ine destiny yavo, ngavabude mugumbeze risina ine destiny yavo nezita raJesu, nezita raJesu. Spirit of abuse, I command you to go. Spirit of abuse, I command you to leave in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Mweya wekushandiswa, mweya wekuabuswa, maoko ngabate zvinoendeka, maoko ngabate zvinoendeka nezita raJesu. Abhishagi spirit, Abhishagi spirit, Abhishagi spirit, regedza upenyu hwevana, regedza upenyu hwemwanakomana, regedza upenyu hwemwanasikana nezita raJesu, nezita raJesu. Dzimba ngadzivakwe, michato ngaichatwe, zvavanoshuvira ngazvibatike. Mwari wenyasha, batai moyo yemadzimambo nevavanoshandira Mwari, ngavavanzwe, ngavavarangarire, ngavagone kuvaonawo sevanhu, ngavafungurwe Mwari pavanogara, ngavafungewo Jehovha pamusoro pemhuri dzavo. Taneta kudziisa mambo, taneta kudziisa makambani, taneta kuvaka zvevanhu, takuda kuvakawo zvedu nezita raJesu. Mwari wakatendeka, Mwari wakatendeka, Mwari wakatendeka. Ndataura Baba kusimudzirwa, ndataura kusimudzirwa nyangwe nebasa raanoshanda. Elevation Baba, elevation Mwari, kusimudzirwa kwevana venyu, mweya wekushandiswa, mweya wekuabuswa ngaushayiwe simba. Mwari wenyasha, Mwari werugare, I decree and I declare your grace and your favor in the mighty name of Jesus. Wow. Wow. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Father.